runyararo tanga tisingazvizivi. Asi kubva pavakauya vakomana venguwo idzodzidzi tatambura mwanangu. Unonzwa kuno mwana abata chibharo kwakati vanhu vamukapakapazwa. Nyika yedu yanga isina izvozvo mwanangu. Mungatibatsire, tatambura tashungurudzika nyika ino. Ndingave nemufaro kwete ndega, murambinda yose ingasununguke. Chimboimba inei. Ndingatende hangu mwanangu. Zvengu hafupi fupi ya 3 days. Aiwa ndingatende. Chimboimba inei. Aiwa ndingatende mwanangu. Chokwadi mwanangu zvingaita. Sekuru murume wangu akasungwa. Ndandoda kuti mutibatsirewo sekuru. Murume wangu anoshanda mubhengi. Saka zvanoshanda mubhengi akaba mari yebasa. Aba mari yebasa sekuru. Akabva atotorwa nemapurisa achibva asungwa. Nyaya chiripinda mukoti next week sekuru. Saka sekuru anoda kuti mutibatsirewo. Zveshuwa mari akatora. Tikanoextenda imba yedu kuchivhu. Saka sekuru ema muri mumwe munhu matombotibatsirawo kuti Duhani dhoketi rishaiki kana kuti nyaya chengoshaya basa wangoneti. Murume wangu adzoke sekuru. Sekuru noda kuti murume wangu adzoke kumba sekuru. Mzukuru. Dambudziko rako ihombe kwazvo. Asi makatorya nyimari. Anyway, nyaya yako ndezo mwanangu. Ndoda ndikubatsire. Pane nyaya ndikuona pano muchikoro. Nyaya yako inyaya ndikuti muchikoro asi nyaya yekuti ifambe zvakanaka ndotogadzira uri iwewe. Pane zvavanofunzwa vandofanira kuisa pamuviri pako. Kana ndaisa zvinhu pamuviri pako ukangoenda chete kana kumapurisa kwacho ndokutaurira unoudzoka naye. Saka nyaya iripo ndeyekuti izvo usatya wazvinzwaka kana wabatsirwa neni wotoshinga nokuti iye zvine zvikaizvi wapa mukana unenge unoita chirikadzi maimanje unozavatira kujeri kana akaenda kujere kuya anosvikofira ko ukasarawo chirikadzi mukadzi akanaka saiweso mwakazi vanotambisi wako sure gadzirei sekuru kuti murume wangu adzoke. Nyaya imwe ndekuti muzukuru zvandaona nokuti ndakuti pane zvinhu zvinoisa pamiri pako wazvinzwaka izvozvo ukaenda nazvo mapurisa chaiwo anodzima izvo uchangonzwa chinzi ngainde kupera zvatopera hakuchina futi. Saka ngatitiro munhu akashinga titika ndakuti unyazoshinga naika ukangoza kushinga imakadzi ako kutozvinzwisa shinga sekuru sekuru ndizveri uri kuda kubatsirwa here mira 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 unabatsirwa here unabatsirwa here chinda sekuru kai direke nangu ndikadzira panapa kani sekuru kuno kuzoya vanhanzi kunoiwanikwa pana akisa zvanzi Yes, Steve. Mana chef? Masa sih? Kasih. Chef, masa. Boleh ni? Chef, sama sudah berapa? Apa nasi tahun? Apa nasi tahun nasi? Umedin. Ubama kusini pada babai.
aine kuti panganwa kudzoka zvokuti ndoshaura kuti chichiriti komane ana vari kuchasi nevanhu rano shuwa shefu anyway kana mashaya vanhu mbogare pasi tengese muri kuti mashaya vanhu vamagana shefu akasvika takaita vanhu mani ndatanga kusvika ine kumabhazi vari kuzvikomo ndakasiya gaidi muchikomo chana ndakatombora panaka ndagara some hours ndiripo anamesika ndisokwadisamu kumariro vachizama kuti atadza hapana chavo imi mukati vanhu ava vangava vari kupi vangavazozanzi kumangosvika kwamiri ndopadunedza shefu nekuti foni mukomana ari kuzviti gangsta takatora foni yake saka kuti izive kuti vakomana sei vasiri kuuya pavanofanira kunge vachigara ndopatinedza kuti sei vasiri imi mangosvika sei pamasvika pamba pavo pokutanga tanga chamuchichidza hatina kumbosvika tichitanoidzikana zvokuti vanhu vanganyumwa kuti pane zvekuitika tasvika chinyara tine tikawadha chinyara riri asi hatina kana soswe zvaro rataona shuwa shefu tasvika tiri 1 ndinosvika takaungana shefu ndandakadhareketakomana kuti no ini nditanga kusvika ndiri rimobhazo ndakasiya bhaika imi hapana vanhu vambokuonei muchisvika pamba hapana kweipo pamazombosvika mambotetedza mukaona kuti hapana mazombosvika kuti here pamba pacho paruvanze ndindasvikapo shefu handina kuona kana tsoka yedhongi zvayo papatino shefu ndofunga vakomana pane kudiwa vanofanira kunge vaine rimwe bhesi how can you talk of the bhisi vanhu vaingoya pamba pavo it means vanhu zvinotadza kuti vanhu vanga vachipogara vari pamba pavo hakeni vakuvasadichenge imwe bhesi boys how could this be kuti moti mashaya vanhu pamba handiti chimombe amamusiye nimi asi ari pamba nendipamba vachiro pamba shuwa shefu chimombe asaramba simba ndafunga kuti pemusina kusvika kusimba aiwa shefu ndafunga kuti pemusina kusvika kusimba shefu mafungo endikuita vanhu ava ava vanenge varofamba during the night because during the day tambotraya tatadumboti tamboita mapatrol neusiku neusiku tombomaunda pambacho usiku during the night usiku tomboona kuti usiku ava avasvikiri tomboita maredzi but inafunga kuti inga muchiti asi zvokumaunda usiku zvingava izvo asi maona vanotozviita inyika vanhu ava vane katipi pane kavakukawana pane katipi kavanenge vari kufambidzana nako kuudzwa kuti zvinhu zvakamira sei saka muruti pane mumwe munhu ari kuvapa information pane mumwe munhu andiri kuvaudza zvose zvinenge zviitika kusangoziva bedzi kuti ndiani munhu iyeye asi munhu iyeye ari okay zvamati mabata musungo yake ari fonike foni wanga unayo irimbofoni wayo kubva zvanandinayo kuseni kusvika pari zvino shefu handina kana principal kana eniko yandarisiva hapana kumamizi mangochika mameseji agara arimo shefu handina kumboita nezvauno asi kutangira pane pandakaiwanira handina chita chapinda munda anayo zvorova kuti pane munhu ari kuba umbou iyo kachitoti kuvanhu ochingomira kuita sei saka muruti toita sei ndetizodzokera zvetinoona kuti asi kudzokera tinogona kudzokera ipfungwa yakanaka iyi ko mukomana uyu kumboyatomubata zvakayatonaka chaizvo chaizvo zviyandasengendazingetisina kumbonera mubata ngasakazengera zvinowandira saka kuti gai mukambomubata munhu chese chese no shefu seni nyandoro ndogona kutamba nayo andipa information yeah that's good but no guys what I wanted to do iwe niwe nedred zvako I'm saying kuti vanhu vambofidza kuti vamupurisa just remember pepa vakambobatira manhaikira ya vanhu vaya vembanjedzera nemadrugs aya watokubva zvakuri jesima so iwewo tinoda kuti iwewe kamopita muarea naneti mobotira kuti femiridzirawo information nyandoro nakazito mokutombotira sabheredzi kumakwekuya tomboona tikawanei indabvosara titaboneitogona kuwanatisa kuti yambotaurwa iyayo kuti vanenge vane pesi tokuzwa kuti pesi arimwe papi munarugara handiti I think hamonyura hamokurosotoa kuti muende zvekuboza hamazingrai ndopanomboonsowanikwa information because vanosima kuti vanogona kudai kana vakabva uku vanenge vachandarira uku vakaenda kubva kwavo vanomogara vako imi manje zvenyu keep communicating muchionesana mapaya zvinhu zvimbofamba sei
I think that way to know who did it. This information I don't want to know. I'll give you. We don't go on artists. But guys, keep on that fighting spirit. I think now you can go. Wait until that channel. Remember, police is for the people, for the law. Okay, so keep on fighting spirit. Okay. Chef Marcelo. What's that thing? What's the name? Ah, no, what? Já passou. Je te fais comprendre. Je te fais comprendre. Je te fais comprendre. Bem, chef. E mbuya wakafunda Koina. wali mwana abantu wakafundwa panze pamkoa Inini kupona mwana wangu indi ere mwana wangu indi munezvo kwadina zvere chiwatuzo mwana Ajara mani we. rakupa kwamugere kuti Iwe. maneja akadero mwana wachinoda kudai ndakanenda kudoro ini ndakanenda kudoro ndikamuwanika zvaitika Aiwe. Saltibonira vanpozonya. ndikumbona chef maya misungwa zvinozizeti makapota mwana wenyu ende kuno kwamauya ndokwatakuita nyaya yekupondwa kwemuzukuru kusvika kamwana change tine munhu Chibonera kuti zvinofamba sei. chef pamba pabhubhavo mumba mavanogara ivo muzukuru wavo vanhu ari panze ivo vakavata mumba ivo saka muzukuru wavo atozotorwa kaendwa kumochari tamira tiite postmortem therefore ane mhosva But muri kuti ivo vanga vari mumba mwana ari panze. vanorara murungu imwe chete nemuzukuru wavo But ivo vati kwanza hatikuziva. Vakararama. amajokes inondiziva sheko kuti munhu wese anozviita akaoma musoro kunobva wakanyorwa kuno kundo kwakanyorwa musoro chisikana kuno unoita chisikana chidiki so unopupika kudai so ndozvatinoita kuno enda kuti kutaura chokwadi pamusoro peishi. But before that, I think Nagani made a case. This one, you know, when we refer to homicide. Since my statement, Mama got reported for water, like giving me to kind of homicide also fair. It is a case up and I was spoken, writers from using the incident laws for telling my robbers. So, apparently, one of the robbers are massive. Like, what from Ukabu, the backtrack that I think I can get some information. And what fun, I never tried to go to conquering music. Yeah. Okay. I was chef to do it. I never got to stop watching. I show my guys, but there's a book of Yes, Congas Rabana. But you could have seen at all Shogani. I think tikabutama nemukomana we ari kuseri auitorwa kusiyana naye achibudodza tinoda kuti mhora at least get some information iyo atomvarira anotaura watangadakadaro munhu anokuramba mwana wangu matipedze kuti ndakapona mwana wangu wandaichengeta wanga achindicherera mvura ini mwana wangu vananishurire mwari wangu ino mwana wangu you can die. Maona chipa mandiboko. Iropa ravamwe vakatoita vasingabamu
right. What is that? What is this? No. What did you? Okay. Conquer. Conquer. Zero. One. What's that? One. Daura, Jonan. What is it? Jonan. Rabas. Mira, sata what? How say? Tunga Rabas. Hey! Tunga Rabas. Kenga, amanaka zvimwe zvinazviitika nokumana. Aiwa, taningwa yakareba tiri mumuta kumana. Izvi nzara inzara unezvata mumaoko unofanira kupotsira. Katitsvake way forward kumana tondoita sei? Kumanaka. Ini zvamanaka. Mapasipoti edu ari kukumbo. Tine unotora mapasipoti toapozi kumanaka. Shamari, mira, iyi nyaya uri kutaura manje kai, ndeisingatomboiti. Ziva kuti vasekuru vakatotaurira kuti musatomboinde kumbo. Ko kana tikaenda kumbe kwaudhirino pamwe vakatotirindeko, vanhu vakadzidza basa ravo vaiva. Vanotoziva kuti badi mbavha idzi dzinoita sei. Saka pamwe vakatirinda ikoko, todima cho. Saka chitori nani? Vakomana. Guys, aiwa, zvamukutaura izvi kai. Sirirapi? Vakomana, ezvo munguva tabvira tingori mumota muno. Ezvo aiwa, zvibetsere zvamukutaura zvakuita. Kutaura zvakadhakwa so inda bush toita sei unotangogara mumota zvinoti kune nzara. Toita sei tofunga dzimwe pfungwa dzotirarama. Amanaka. Aenda gaya kumana. Aiwa, mapasipoti acho kanotora petobuda muno. Ashandi ezviri kutsva. Mana mataira muromo yakachena nenzara. Buju. Tera zvotaurwa naJudas. Nyaya dzemapasipoti tikaenda kumba uko tonobatwa. Yeuka nyaya iyoyo. Hatimbopotsi. Saka todii? Aiwa Buju. Katera zvotaurwa naJudas. Judas ari correct. Wotonobatwa tonoyemwa. Toita sei? Aiwa. Boys, vana mai nini, mira ndiwepo. Nyaya dzavo kutaura idzo ndedzemagwara. Juti, mbonaita kachamba. Arai, ndikutaurira kumana. Nyaya iri panapa ndeyekuda izvo. Isusuka takagarira muno musango. Nyaya yekuti polisi kamba ukunezi. Inenge ichidi Trump imbopora, imbodzikama. Vava neti, haunga imwe ichipisa inombopombodzwa wozoiti kazvako. Saka polisi kange yadi yadzikama. Tochiona utodi, tochiataka sei. Uyangwe sekuru Jeromindo vakataura kuti mukaenda kumba munobarwa. Satova kuti mbomira polisi kamba itange yadzikama yapora. Seti tozomwa zvedu yapora. Varume, samotosvika kupi tichidaro. Vakomana, aiwa. Iwe Bush, mvanhoma yakona kubvira nyaya yemapasipoti yauri kutaura. It's obvious mapurisa paanotosvika kuredha pamba pembavha anosecha pese nepai. Mapasipoti akatotorwa. Remember ndakaripira bhegi kako kebleki kai nemapotozi. Saka izvozvo mapasipoti tosvika kubatwa. Saka siyana nazvo. Toona kuti isisichi mapurisa paachanga atora kudaro. Tozo zvapora hapana chinotowana. Ndo pana chanoti mabhuru. Muri mabhuru yaunota ngemhou ngematsiro. Matsiro. Asi sachi. Aiwa, poende ita idzi. Ndozvimwe chatataurwa naBuju. Asi imi mukutoorera muno mote. Aiwa. Zviri nani tidzokere dedu zvitungisa. Musha kwedu. Kuno kwatakauya kuno kwamurapinda kubasa. Sajeni. Toita sei? Sajeni Gidza. Massive are right. Kuno kwatiri kwamurapinda kunongori kubasa. Kwatatiri munhu zvamufanira munhu watati tichingoba tiri kunoku. Kwedu chaiko kuchitungisa. Ende hakuna nyaya dzadzichitika muno mamurapinda. Tikanogara zvediko hakuna anotitsvaga nekuti tiri kuzikanwa nemapurisa emuno mamurapinda kuti kuchitungisa. Saka bheta tidzokere. Ari right Massive. Sajeni, zvekutaura nakumana tozinzwisisa. Ngadzokere kutungisa kwatati bhodzi zvejeri ndozvitya. Right vakomana. Nyaya yogwara yenyu ndo yandisingadi. Makanganwa here kuti takaenda kwasekuru pekutanga tikanosimbiswa. Ndo patenda kuzonotopwa. Saka munotye ndo pekuti mabhuru tinofanira kubuda muno mamura nyaya yasomboida.
Turati bude muno mamurambinda. Tarwa mashopu mairi. Asara ya. Charumuka supermarket. Ndoya tiri kuda. At least tikaona kamari kedu kana 1.5. Tozo takuchitaura. Musadenge muri magwara mapanani. Amana izvo vasekuru vaiva ndizvitembi. Why is it shit gangster akabatwa paya pakutanga isatanga takafundiswa? Hayi buja right. Waze kwasekuru anizitembi. Zvakwasekuru anditanga zvitemba bachiyasha. Makanga ndimupana iye nezvimupana akabatwa. Takambonzi tasimbiswa nasekuzi. Aiwa. Maya. Right maburuka inzwaika. Zvakatarwa nasekuru zviyaka. Sekuru ndoatemba. Ndo varemera vanoremera murambinda yese. Unoiziva. Mupana wewe. Vakataura kuti no tichasota kuti mupana asaburitse chi information yemabhuru. Ende pana vakataura. Ende isusu futi atibatike pasi sekuru vatisimbisa totsvedza sefish seramba wezi. Takatemerwa gomarara renhantsva. Atibatike. Akada kudai so boss. Chef. Kubva kuma-investigations andakaita ndiri kuona pane madifference akati wandei andiri kuona ini ndisingazoziviwo imini kuti muchapaona sei. Right. Ma-original musicians akaita sana Boundaries handiti vana Fire King handiti Jalove vaizvidedza ivo vachiti conquering family. Asi through my investigations andiri kuzoita manje pane mamwe mazita akungobuda andisiri kunyatsonzwisisa kubuda kwokuti ari kubva nepake sekuti mabhuru iri zita rekuti mabhuru iri riri kutaurwa nemacomplainant through kushungurudzwa nekutambudzwa nokubirwa kwose kwavanenge vachiita mukuzotaura nyaya yavo vari kuti vanhu ava vachiita zvinhu izvi vanenge vachizviti mabhuru. Tobva ipapo pane nyaya yemafotos. Ndoda kuti munyatsonan'anidza kadhi izvi nemamusicians ataimboona aya mumashow nemumwe muone kuti pangava nomumwe here wamuchiri kuti fesi yake angangoita nhiki paconquering family. No. Hapana handiti. Kushaya kwamangoita ikoku ndokushaya kwandakaitawo. Izvi zvakabva zvanyatsoondidzumbunuririra pachena kuti pane something wrong. Yeah. Tobva ipapo. Pane imwe iri fresh. Wazviona paizvezvo. Ndakatotsvaga vanhu vasivi. On that one, madam, chef. There's this confusion. You see these guys, the type of clothes that are upeka. Ivo vari kushandisa the conquering family. Ivo vopinda mukati. But they're not the guys. Yes, and these clothes are meant to disguise us. Yeah, of course. Therefore, tinogona kupedza kurova madred mukati munhamwe anosvika conquering family. Because these are pretenders. They pretend to be, but they are not. Therefore, you see, my IDs are Atakawana Basin. Just look at this. Yeah, this one. Is there any similarity or? Huh? Yeah. This one. My passport anyway. Which one? I was going to get we're going to Mama Purisa manje. Sinopinda pamongo. Ndakatanga kuti uzive ani zviwi zvenetezi. Ndopinda pane chii. Sina zvehomicide ite homicide ite zvehomicide. Kutoita you know me, huh? Because I was not doubting your experience, but hey, there's definitely something was going to come out, eh? Yeah? This is it. Yeah? Look at my Purisa, Mama Purisa manje. Meaning to say, these guys, well, detectives Cruz, how do you see the issue concerning the massacre at Agaidapa? Yeah. But Mona,
mapoinzisa mataura kumanzwisisa ende monaka it makes sense ende now inini dzaitime ndabhelievha kuti vanhu ava vari kungoshandisa zvimadressinja zvemarasta kuda kuti vhara saka isisi tinoblame conquering family. According to investigation andakaita hanzi conquering family original vana soja lavo vabased South Africa asi vanova vachiita mashows avo muharare handizivi kuti kuborodhewo here kana kuti kuchitungwiza uri samwere. Saka nyaya iripo ndeyekutika kana tikada kuti conquering family ndiyo iri kubira vanhu, meaning to say vanhu vari kupfeka hembe dzechirasta idzi tikada kuvati ndivo veconquering family teti chinyepo. And inini shefuka how would successful musicians zvakaita sana Soja Love nemaconquering family kuti vanzi vanoba munhu handi anything can happen. But remember, tikusema voices enyu because this world ine nzeve ine maziso roti zvese zvateichironga pano zvikanzwika nemadziro aya we won't proceed. Sure, you are right. These guys or this tangoti vanhu vari mukati vari within vamona vachiteerera ndo vanotevera vachienda kunoinforma mainformers ayana chiisa information kuti that's why tisi kuwabata pasini kuti mbavha idzi dzakangwarazikazve dzemainforma adzo. But Chief, I think these guys they are cheating. How come they are using their real inform if kana variyo matsotsi chaiwo chaiwo vari kupretenda yana jalavu yavari kushandisa ika haisiriyo inform yavo chaiwo chaiwo ndizvo zvavari kutaura tosarambi tichinoshandisa inform kana chinhuwani mozopedza rabatika. So this inform itori pati yebasa inotaridza kuti they want to disguise us kuti tifunge kuti vanhu nai vachiridza vaita zvemusic muno maikodza conquering family tive kuita the same thing bobva yaipfekana zvakadai tirambe takaisa focus pauniform but havasiriyo manje kumana we have to be serious. Pamusoro peizvozvo shefu ndine rimwe kadhi randinaro iri ndoda kuti munyatsa kuita rekutarisa ndozokuudzai kungotarisa koga. But motikari kandi ndini maiona motikari but motikari pane zvinhu zvandiri kuona pamusoro pemotikari iri mukuru wangu. upone munoona kuti chimiro chemotikari iyi zvairi zvese nemaconquering family hapana chakasiyana. Zvokukala kudindini nezvimwe zvizhinji zvacho zviri ipapapo zvakafanana. Asi nawo manje pazoita madifferences ekuti iyi ine mamwe mazita ayakanyorwa akaita sekuti vana gidzi apo pakuona kapa vana zvikela vana kungi abva kupi mazita aya pachinambo chekuti titi vana boundless. Plus another thing ichine mayellow plates iya yanga ine red and white ndeimwe zvakare different iripo ipapapo akatosiyana nemaconquering family zvinhu zvakatosiyana ende izvi zviri kupa zvonyatsotadza pachina kuti vanhu ava vari kushandisa this law but what we want to do, this vehicle might be one of the stolen vehicles. Togona kuconfirm ne VTS ne CCR told what motikari yakaregister maplates aya ndeipi. Was it not reported stolen or is it a stolen vehicle or not? Yeah. Saka apa you see kuti so apo kanyorwa chibaba chacho apa it means the only person Soja Love kanoshandisa kuti chibaba. Aiwa ipapa kanzi chibaba chacho apa chinongori chinyorwa ichi asi hachina chinhu chikuru chatiri kuda kutosvibisa kuti zvigonzi imi mukangoiona yakanzi chibaba chacho mototanga kuti vaimbi vaya ndo vari kuporonga zvinhu okuti havana kana role yavari kuplaya apa. Then the biggest question tovawana kupi ipapo ndopane nyaya yesika. Also when we are investigating hatifaniri futi kukurumidza kuchenura vana kuti vana chibaba vamo chichichichi. We have to go further on this because tikangokurumidza vachenura tikaluka on the other side tikangoti neside one we can get lost also. Saka ngatirambei futi tirikope tichiona kuti how come they decided to use the same yakafanana neyavo handiti right,
because sure ka pamwe mogona udero ka the original chibaba baba ichichitumira vanhu you may never know yeah but it's true can do anything pada kuonekwa ipapo kutsvaga mari at the same time also avani kuna kutora advantage because we are protected by the law katika kubata because we have unreasonable exactly tasemone this vehicle yafana yake and these uniforms kupfeka navanhu zvafana yake have got every reason to suspect him saka isusu pamusoro yeshe ndiri kuona muri kuramba makangotarisa nyaya imwe chete pane imwe nhau iripo panapa yanetsa futi pane murume anoitwa tubelo wanetsa nekumombe dzakoyo anonzi tumbatasiya munhu uyu zvaari kuita ari kupfeka akasunika shangu saka imba anofamba munoti munhu ari kuenda uku iye anenge achitobva kupi plus mafambiro ukapfeka futi uchitenau yemombe uyanetsa uyu akarova futi saka ipa paida kutombotisa musoro zvepamwe chete because uyu munhu ndiye akatoshata manje hanzi ari kuita sei ari kupfeka bhutsi dzakaita sei ari kupfeka bhutsi akashunika hanzi anopfeka dzimwe dzine zvigogo zvemombe zvimwande itange mombe dzafamba unototi mombe dzafamba patitoita todiko kuti tomubata takadiko totsvaga mapossible disposal points ake handiti nyaya yemombe because ngatitarise kuti iye mombe iwe tasakuno mani inini kunoku handishandi needge kaini handishandi needge munzwa ende zvandoda kunzwa ka ndo zvandoda kunzwa zvedai kuno kuno kunoita mwana mudiki kuno gara necho usasvendera patinondizadza umondi wako wakaitwa sei wewe unonzani iwe ndikuti unonzani iwe ndatisara mbuya wamosi ndatora zita rako mani iwe zvekutamba panapo zvekutamba musabvunda zvenhema majaira kudya vazvikuru imi right ndiuze chakaitika chii handina zvandinoziva iwe usada kuzviitisa uri